Sefi here kuda Apostle Chiwenga panguva inoi vanokwanzi vari kuissue direct threats of violence over masenior church officials vari kunokwanzi vari kulikisa information yake yeimba yemukati tsanapinda mashoko anonyatsa kunokwanzi saka ava apostle ava munhu anenge achiita zvechechi zvekuparidza kuti vanhu vaende kudenga here kana kuti vatongori vanhu vanenge vachikosikama zvavo vari mahypocrites vachipretenda kunge vanoparidza shoko but behind the scenes vachiita zvinorova. Tsanapinda mashoko anobuda nyorwa panguva inoi bva subscribe like on the bell icon zimu ainobuda nyorwa kuti Apostle Chiwenga issues direct threat of violence on senior church officials leaking his bedroom affairs. Pana vatona mapictures yamuri kuona emachats panapa muri kuona kanzi Apostle Chiwenga issues violence threat vanonyorwa muchinzi high severity implied physical harm or retaliation. Number 1, you will lose your fate in 5 minutes when I become a hooligan like I was before. Number 2, I told you that I came from the world. I don't want to go back to the world. Some of you are the ones who are going to tell people. What does he mean? You will find out. Number 3, you shall struggle to forget anything because you have trampled upon my toes. Severity high. Number 4, some of you are hiding because you are in a different country. You will soon find out that you are not hiding after all. Number 5, you attacked me. I'll face up with you. I'm not going to wait for the Lord. Number 6, from today onwards, you will decide to talk about me. Calculate the cost, payback, time will come. Tomashoko anouya pana pamathreats ari kuonekwa kuti aiwa ari kutaurwa naApostle Chiwenga vakananga aiwa matop officials vemukereke mavo vari kunokwanzi vakalikisa information awa imba yake mukati nezvimwe zviri kuonekwa kuti aiwa mamwe maaccusations anana repu nezvimwe zvakazomuka panguva ino zvinatsoratidza kuti aiwa Apostle Chiwenga panguva inoi vangatozolebhulwa nevanhu vachinzi ndo vamwe mafake prophets vari kuonekwa kunzi aiwa vari kuita zvinorova behind the scenes. Pinda kumesa chimendo dzavafunguro aim to live pamusoro pechitiko ichi. Subscribe or like, turn on the bell icon.